Apana kuitwa nalo kwa kulipo wakavumira nazo tikashayina saka ukaenda mushe inini ndogara kumoza ndakadaidzwa ndikauya ndikasvikirawo mudare ndakanga riri uno kumatisabhukeino saka takanga tindori mukati mekunga tiri paruzhinji tikatonga tikaenzaniswa wakatibvumira tishwa munhu tisitaura tikataurirana nawo waike munhu tisitakazoika ndikidza ngonga wabhadhara tema muripo wekutema guwa wakabvisa muripo wekutema guwa. Mira wati vanhu vakauraya munhu ndobva wabvuma kuti auraya munhu. That's criminal. Makaripota here kumapurisa? Yakanga itori hausi kupinda ndati makaripota here kumapurisa? Makaripota kwete? Why? You don't take the law into your hands. You are one house in temple. Wakapiwa mari? Makapatawo mari? Saka chakati kuti musamangari mapurisa vanhu vabvuma kuti tisakaura chii? Unoclear kesi yemedha yo? Iwewe unoclear kesi yemedha here yo? Saka kana vanhu vakamusina kutorepota akaipinzi makaclear. And today what have you to show kuti vanhu vari guilty? Kana chawinacho izvozvo chinoratidza kuti vanhu vakabvuma chii? Havasainisa. Munenge makasainana mapepa? Ndati mune here pamakasainana pasi? Hapana, yanga ingori verbal. All right. Saka nhasi uno mawingi ipana. Tawika kuti apo wakaripa kuti taika munhu wakazouya kumusha kwedu nemuripo Mozambique. Hausi kupindira zvandinoda. Ndati nhasi vanhu ava kuti muye padare panapa nyaya yenyu ndei, muri kudei panapa kudare rino nhasi? Chitaurira pana kuti apo wakauya kuMozambique takataurana nawo tichiti mimi munhu mavika zvemaika isusu tizive kuti munhu mufu uyu afa uyu kuri kuda chii kuti tizive kuti mapedzana naye isusu atibhizi. Saka imimi chiendai kupi kumadaro kutakatongwa kumadzisabhuku ekupi ekwenyu muchizive kuti moouya inzwa patarao inzwa. Hakuna sabhuku anotonga nyaya, hakuna isha anotonga nyaya yemedha. Chaunoda kuenzanisa panyaya yemedha chii? Chaunoda kuenzanisa panyaya yemedha uri sabhuku chii? All right. Ndira kuzwa akauraya ndiani? Tendai ani? Tendai Tomu. Tendai Tomu wacho uripi? Wakafa. Saka awa ndiwa nana? Ndi baba wake nemnin'ina wacho. Baba nemnin'ina? Andi saka uri kudei kuna baba nemnin'ina iko? Ndinodavindiswa kumba kwangu. Handitedzera zvinhu zvangu zvandiri kuda. Wasati wandiuraya wakauya kumba kwangu
hasha baba. Izwa kaja iwe usaiti hasha baba. Usaiti hasha kaja. Chimonyara tizwe. Wana tetere sumuka itizo. Right. Iyo nyaya iri kutaura wewe. Mune ruzivo nayo iri. Pamusoro changamire mambo Mutasa. Yes. Ndichipinda panyaya Zita baba. ini ndinonzi Neverson Teterai. Yes. Asi ndiri kukumbira kuti nditaure ndakagara makumbo ako akundirwadza. No, it's okay. It's okay. Tora chenyu mugare pamberi baba. Thank you. Mazita yenyu? Yes, ndikuti nyaya iri kutaurwa iyo mune ruzivo nayo here. Nyaya iyi ndinoiziva nokuti yakaitwa nemwana wangu. Okay. Yaitwa nemwana wangu. Kaja uyo akaendeswa kuhospital. Musi ndofunga that was in March. Asi wakashaika musi wa2. Zvadaro ndakafonerwa nevekumutare General Hospital. Vakati Kaja washaika. Nokuti aitoenda kuhospital wakagara kwa 6 weeks ari kuhospital. Vadzimai vangu ndo vaimuka vachienda ikoko kunomufidha every morning kusvikira ashaike. Saka ndiye akatorwa next of kin neni pachezvangu. So vakatifonera usiku vachiti mumwe wenyu washaika, munhu wenyu washaika. Ndikati zvakanaka. Kuseni kwacho ndakamuka ndikati soko iri rasvika ndaakuchitoenda kwashe Manyangadzi muzivise. Ndakatanga kwa mukanda isabo mukanda ndimuzivise zvaitika izvi. Ndikabva ipapo ndikabva ndaenda kwa mambo mhiri uko ndivazivise kuti ndo zvaitika zvakaitwa nemwana wangu. Vakaita zvekusukumidzana vari pamhamba. Ndobva ndabva ipapo ndikauya kuno kwaShendorikanda. Achiri Ishe ndikamutaurira Ishendorikanda akati zvakanaka. Imimi zvamataurirwa namambo uko ndo zvamunonoita. Ndikati mambo wati techendai munoone kuti moita sei. Nguva iyoyo yataachitaura mari mwezuro acho ndakange ndatuma mukomana nemari kuti aende kunotora vekumozambique. Vakazotuma vana vangu vanoti ndakuda kufa mwezi nehafu ndiri kuchipatara washaya mari yekwenda kotora hama dzangu here. Alright. Rega apedzise. Chandonyanya kuda kungozwa ini. Chandingoda kungozwa ini ndechekuti toda kuti tingozwe pastage yamakanga masvika. Stage yataka yekudi yekuripa yacho. Stage yatakasvika ndeyekuti vasvika vekumozambique vakati iwewe Tom Teterai zvatiri kuda apa tisati tabata mutumbu uyu kana kudii tisati takubvumira kuti uye pano. Tiri kuda kuti uripe. Zvatiri kuda kuti uripe, toda kuti uripe mombe 10 nembocho yembudzi nejongwe. Zveshuwa ndakaona kuti ndo zvinotoita. Ndakazotaura naIshendorikanda kuno vakanditumira Sachiwanga akauyawo. Sachiwanga tikapinda mumba ndikati ndo zviri kutaurwa. Sachiwanga wakati ita saizvozvo. Ndokubva tatora mombe. Ndikati nini handikwanise kuti ndiripe ndiri kukumbirawo. Ndiitei kuti ndiripe mombe dzakati dzikirei pa10. Zvamuri kuti ndine chirariro chemunhu. Ndinizve ndichaita kuti awigwe nekutenga box nemafuko zvese. Ndidzikisirewo. Ndokubva vati mombe 7. Ndikati pa7 dzamataura idzi ndinogona ndikupei 5 4 izvozvi. Ndakupai 4. Dzimwe 3 ndinozobvisa ndimuchandipa nguva. Vakazondipa nguva vakandipa 2 months yekuti ndibvise dzimwe 3. Ndikazotora tamuwiga ndakatengesa ndakauraya mombe yechirariro. Ndikatengesa mombe yekuti
yemaexpenses efuneral. Ndikabva ipapo ndokumuiga. Uyu mukomana wangu akanga asukumidza munhu wakanga atosungwa ari munhenge. Mwana wangu anitsinga kati ndabata mukadzi wake ndakamira pasaidi nemukadzi wake akandisukumidza kuhamba kuti. Alright. Ngatisapinde mutito. Ini ndoda kuti chii? Ipapo ndinoda kuti ndizwe basi pamakanga masvika panyaya yekuripa yacho. Pandakasvika panyaya yekuripa pamombe 3 dzakange dzasara. Ndakazohaya motokari kubva kuno kuti dzichite 7 ndikaenda nadzo Mozambique ndiine mukomana uyu. Ndikasvika mumusha mavo nguva dzine idzi vakati mukuru wedu hapana, chirarai pano, sungirai mombe dzenyu. Apo ndobva tasungira, zvikanzi chirarai pano, ndobva tarara. Vakatipa kudya. Mangwana acho kuseni vakati tisati tatanga dare toda kuti mutenge mabhomba 2 enipa. Ndikanotenga mabhomba 2 ndikanzi ndokuti dare redu rifambe. Ndikanotenga tikaisa zveshuwa taisa apa. Vakaita zvavakaita ndoba vakazoti ticha bika doro redu isusu pano pamusha. Ndisu tichataura nehama yedu. Iwewe teterai chidzokera kumusha kwako. Iwewe nesu tapedzerana. Hapasisina ukanzwa chinenge chaitika kwenyu handi chedu. Iwe chidzokera. Ndobva tasimuka isusu tichidzokera kuuya kuno. Ndo mamiriro azvakaita. Tikamirira kuti vachabika doro ravo vachizotitumira soko. Rakabikwa. Nokuti apa pakange muri muna 2013. Rakabikwa. Vachibva vaita zvavakaita hatina zvatakanzwa. But rumali takangonzwa kuti waburitsana nemudzimu waita sei tikati handizvozvo. Zvazvakanyarara kudai ndizvozvo. Then ndadzoka kuno tagara kusvika iye nhasi mari mwezuro. Ndopamwe ndiri kuona samanisi iri kuti Ngozi yekwakati ini ndepapi futi. Ndikati ndati chiende kudare tinozvinzwe kuti zvakafamba sei, zvakamira sei. Alright. Iwewe Azani Kaja. Uyu ndoda Kaja wakafa wacho. Yes. Iwe wangoti uda kuripwa nechii? Inini ndinotanga kuti watange kundipa zviro zvangu zvawakatoramba mangu akasiya ndichaike kutanga vachiti mwana wangu awabira ndozvinhu zvangu zvendoda zvawakatanga kutora wozoyawo ndichaike chipiri mukoro wake mukuru wandiuraya. Wakatora chii chawakatora kumba kwako zvawada kuzvidzoswa? Wakatora redhiyo yangu nebhatiri asi zvinhu izvozvo zvisakaonekwa iri mari unongoda kuti wabvise mari because munhu akazviita akahasipo. Handika uruzwa shamwari yangu, munhu akazviita hasisipo. Avo vanhu vese ava vakuda kubatsira kuti iwewe nyaya dzako dzifambe zvakanaka. Pamwe pacho unoita kuti waregererawo because ava ndiwo baba vako. Alright, iwe chitaura. Zvakaita nemonepo wakasiyana. Ini ndanditori nawo nekuti hama dzangu dzakadaro kuti taakudare rimwe. Taakumira kuti ona washo kuti taure kuti taapa tatsvaka ngange yedu yakubudira. Toita dare rimwe ndinobuda kumusha mapa pamberi pavo nepamberi pehama dzangu nditaura zvendiri kuda. Iwo waakunjenga. Kuda kuti iwo wachiziva kapedza. Wakandipedzera chinhu. Alright, chizwa kani Kaja, chizwa. Ndati iwe uchitaura nini? Uri kudei iwewe? Wari apa wanhu? Radio battery ndazvizwa zvimwe zvii zvauri kuda. Urudei? Uda mombe ngani? Uda mombe 15. Mari? Uda mombe 15. Chizwa zvikaja. Handika vanhu vakambobhadhara dzimwe 7 ere? Wakabhadhara 7 kadzakauya hama dzako dzakatora zve. Ndiye akakuwa chirariro chepo wakafa ndiye akaita zvese ndizvakaita. Chimuzwirawo tsitsi. 15 dzakati wandei. Wakambobhadhara dzimwe 7. Uri shamwari yangu taura nini? Uri mukwambo wangu futi unozviziva here? Unoziva kuti mukwambo wangu?
we saka mukwambo natezvaro vari kutaura nyaya dzavo chitaura Waruhanga ngei? aiwa tatopedza kana tichavagadzirisa Nditeterei? Waruhanga ngei? aiwa hapasina kuteta ba wauyazvo kana wauya kuno pachine kutetera hapasina iwe chitaura bazi ngatiwirirane mukwambo wangu Anditi pavakasozviita kare kare waida kunza mukadzi. mutemo wangu manje Zvakadarika kusina mukadzi. hakusina mukadzi pamazuva ano Ngavachiunze Tom. hatofu dzakandowanda tauti dzike futi 7 dzakambobhadhawa kaidzi danga hasisina kauka warapera danga aiwa alright ndazwa kani tauti dzike mbishana aiwa chiti dzikei kani dzikambishana mukwambo oye mukwambo wangu oye Ndagumira pa10. kuchingoti 8 kani chingoti 8 kuti ndati 8 ka plus 7 dzawambobvisa vaiti 15 dzakuzobva dzakwana ndira kutiwo mhuri igare zvakadini igarewo zvakanaka wakasiya wakane wakuvhiringisira Mururwara chinyi chemururwara? Mururware? Amukudza zvirumurwarisa kwati mururwara chinyi chemururwara? chiita kauti zvirapike ndiwo uri kukuziva kuti ndiwo rurwarisa makumbo chiita kuti kazviperi saka tawirirana pa8 ndizoka right saka zvandakuita kainini ndakuchiti inini manje wachachisangana nemhuri yenyu handiti wasangana nemhuri yenyu wobva wachibuda uchivataurira zvese zvauda kuti ndizvo wawirirana neni tezvara nemukwambo wawirirana tawirirana kuti zvifambe zvakadai wobva machivapa wakanguwa kekuti wadini kokuti wandotsvaga Zvandiri kuda inini ndinoda mazuva towirirana totaurirana ndotaura zvavanoda kuti vaite nemafambiro nezvavanoda kuti vaite kusvika vandituramba pangu ndibve mumusha mavo ndizvozvo chaizvo iro riri kuya azvauraziva kuti munyase kutaurirana kuti muchafamba sei kuti wakuti munhu wature kumusha kwake ndiri kuzvinzwa zvavari kutaura saka zvamakuita chitsvagai mazuva enyu ziva rekuti musangane nemhuri wakuti wakupei direction yekuti muchafamba sei kufamba kuenda kumusha kwavo kana kuti kufamba kwekutaura kufamba kwekuti mombe dzavo dzawari kuda muchaite sei muchaita sei idzodzo mombe dzamato abvise idzodzo ndirudzida nejongwe nembocha yacho nenjera yekubika mhamba kumusha kwangu mhamba inobikwa ndiwo ndivoti vanditura kwete zvekuti kazi takapedza makapembera neni fupi kumakapembera neni ngepi alright ndaizwa mukwambo kana kuendako mukwambo kana kuenda da bye bye tatawirirana handiti ndakuti tichigare pasi nawo tichiwirirane handingawazwa kacha waizwa nyaya kacha mazuva ndikatobva pano mane mazuva matsotsi alright saka ngatidai so ngatiti tiite rupai kacha tipedze dare first toenda panze totaura tiri panze tapedza chii izvozvo ndakuti tichisangane panze tochipana mazuva tiri panze tisiri dare ndizvozvo handizvo ndizvo kamukwambo takusangana panze tobva tagadzirisa nyaya chebva yapera nhasi right
Vanambofana. Mambo. Yes. Moda kuti pari kunzi matsotsi apa. Aiwa, no. Okay. Zatopera izvo. Thank you. Ngatite chinhu chite seizvi. Kana chatobuda chiri important wateterai. Chiri important ndechekuti magona kutaurirana nekuonesana. Ndo zviri very important because panonetsa vanhu vakawanda ndepoti hawakwanisi kutaurirana. Chinhu chinoramba chingodi handiti izvo zvakutaura zvaari kuda isu ngatichingoite zvaari kuda izvozvo then chinhu chapera. Chiri chikuru imhuri iri kumashure. Yes, right. Vanambofana. Right, and thank you.